cancellation machine guide and village yo toka pa Bumba clinic. Tinoshandira village 7. Yeah. ENTP E4C Mandima. Ndofara one chipatara chedu chinonzi Runyararo. Runyararo chipatara chitachibatsira nekuti takufarwa nekuti tati kuenda kunzvimbo dziri kure kuna Namutambara. Asi izvi zvichida kuenda pachipatara chiri padhuze. Pa hospital ipadhuze. Sazvinhu zvakubatsira vanhu nyange vanenge vasinawo zvikwanisiro vanogonawo kufamba vachiendawo pachipatara chiri padhuze. Zvokuti izvi zviri kungonzwa kufara. Panga paine dambudziko guru rekuti panga kusina mavillage yodheka akawanda kuRunyararo. Asi pari zvino tiri kuona yatoo nzvimbo yatosimudzirika nekuti tati kutoshandidzana nevamweni vekuostral aid vanga vatobatsirana nevekuchipatara ipapo nesusu vekunyara tati vekumba eri tati kutobatsiridzana navo zvekuti pata vanhu vazhinji vakutozivawo nezveutano kunzvimbo iyoyo. Maapplications anga agara atoriko. Kudai wanga uchinyamboudza munhu kuti simuka uende umweni waingogara mudzimba nenyaya yekuti wanga asina mari unenge asitora nepekutangira zvakaita nzvimbo ino haina kana neirrigation haina zvekuti ungakwanisa kuita icho neicho chekuti ubatsirike akangofunga ngoti ndiroda kuenda kwaMutambara uchadiwa mari yekuti ubhadhare uchadiwa mari yetransport munhu unongosacrifice utoti nganditofa nditori pasi pamba pangu kuti handina zvikwanisiro ndafara nekuti isusu tikatoti zvitakura tinoenda kobatsirwa paRunyararo ipapo pataerwadziwa nemanenge kobuda kwaMutambara tafara nehospital yedu yapadhuze abva apa kuenda padhora tinokwira zvino ndo zvatafarira zvakanyanyisa maningi nekuti haadambudziko guru rati rariperera ipopo hatisina chekuu zvinonyanya kutiremera zvakanyanyisa tinotenda nezveyaitiitira hurumende iyi ini ndinoitwa Catherine Mudasa tiri paBumba Primary School. Isusu nyaya yechipatara tafarawo ngekuti kuenda kwaMutambara kwetaiita kwakatiremera nenyaya yekuti mari yekwaMutambara nekuenda paidai yekwaMutambara yakatirebei yepaidai yadini yangoti dererei uye zvimwe zvetafarira ngezvekuti kana mwana akanyaita problem yekuti waadonha kana kuti wakwara unongoita nyorei kumhanya kuenda papi pachipatara ndoimwe nyaya yetafarira nematenete kugarira kuti kana tikaita munhu akarwadziwa usiku zviri nyore kungokrosa kuende pi kuenda paidai ndo nyaya imwe yetafarira. Orit saka zviri kureva kuti chipatara ichi hachisi kuzongobatsira vanhu vemuRunyararo chete chatichinobatsira nesuu7 but tatoita kunga tatamuRunyararo macho asi tiri 7